Morning and happy Sabbath. Mangwanani sabata rakanaka. I would like to welcome you all for this UK camp meeting. Ndoda kuchingamidza mese camp meeting yekuno UK. It is the first time I teach at the international Zoom camp meeting. Inguva yekutanga ndichidzidzisawo paZoom meeting iri international. It's not an exercise that I like. Hachisi chinhu chandinofarira kuita. Especially because English is not my first language. Nyangwe nyanye nekuti chirungu hachisicho language yangu yekutanga. And I hope that the translator and you online, you will, and here, you will be able to understand me. Ndinovimba kuti muri paonline uye vari kuturikira vanogona kuzondinzwisisawo. So I would like to apologize to the French members. Ndoda kukumbira regerero kune mamemba ekufrench. Because what I will present this morning, nekuti zvandichapresenta mangwanani ano, I've already done it in November 2nd and 9th. ndakatozviita musi wa2 November nemusi wa9 November. So they will hear it for the second time. Saka vachazvinzwa kechipiri. Okay, so before I start, saka tisati tatanga, so let's kneel to pray. ngatipfugamei tinamata. We would like to welcome you in this place. Mwari wedu, tinoda kukuchingamidzai munzvimbo ino. We would like to offer you our worship, tichikupaiwo rumbidzo yedu, our praises, and our heart. tichikurumbidzai nemwoyo yedu. In return, we would like you to bless us. Tinokumbirawo mugotikomborerawo, and that your spirit guide us during all the day. zvakare kuti mweya wenyu utitungamirire muzuva racho rese. We ask you this favor. Ichi chikumbiro chatinokukumbirai. In Jesus' name, amen. Muzita raJesu, amen. So today, during the two presentations, saka nhasi mumapresentation maviri aya, so my focus will be on Elder Terry's presentation. Focus yangu inenge iri papresentation yaElder Terry. So I suppose that everybody have this presentation called Act 27 and the Sunday Law. Chidzidzo chakanzi Acts 27 neSunday Law. And as you know, she placed the Sunday Law mark on July 18, 20. Sezvamunoziva vakaisa Sunday Law paJuly 18, fully aware 2024. Also Ndinozivawo zvakare zvizere that in the movement there is no consensus kuti mumovement hatisati tanyatsowirirana over dates panyaya yemadates, in agreement with what she presented so ini far. ndiri kubvumirana nezvaakapresenta so far. People have still a question and relevant question about where and some also do not is linked with this waymark. Despite of this disagreement, pasinei nekusawirirana kwese uku, in agreement, we are all agree upon. This topic wake us up. topic yakatimutsa. This topic creates some discussion. Yakagadzira nhaurirano. And I think it's really excellent.
ndofunga kuti izvi zvinhu even though we zvakanaka are not all in agreement. kunyange tese tisati tamukuwirirana. It's good to ask questions, to discuss between us. Zvakanaka kubvunza mubvunzo nekutaurirana pakati pedu. Because of our knowledge on the Sunday law remarks based upon the great controversy. Nekuda kweruzivo rwedu rwemawemark esunday law we have bias because of what we read on the Bible and on the great controversy. Tine mabias maererano nezvatakaverenga mubhaibheri zvakare mugreat controversy. And we are struggling to combine all these thoughts on the remark of Sunday law as July 18. Kutatarika kusanganisa pfungwa dzese idzi kuti dziri pasunday law yaJuly 18. And I hope that Curtis study yesterday ndinovimba kuti chidzidzo chaCurtis nezuro answered to some of these questions. Takapindura mimwe yemibvunzo iyi. Unless for me. Kwandiri hangu. So, as I said, sezvandakataura, I will really focus on Elder Terry presentation. Ndichanyanya kufokasa nechidzidzo chaElder Terry. And I will really show you what I understand from regarding the different steps she took. Ndichakuradzai zvandinonzwisisa maererano nemadanho avakatora akasiyana siyana. So this is the plan that we will discuss. Iyi ndiyo plan yatichataura nayo. So if I don't know if you can see the PowerPoint. So anyway, so we will see 4 measure points. I hope I will have time. I don't know. So firstly, ndinovimba kuti tichaona mapoints mana kana tiine nguva. Firstly, we will have a look on the spirit of prophecy. Chekutanga tichatarisa mweya wechiprofita. Some declaration of Ellen White regarding zvimwe zvinotaurwa naEllen White maererano neSunday law. Then we will review the message, but the structure and the 5th line. Tozodzokorodza message yestructure ne5th line. Used on the study of Elder Terry. Yakashandiswa nechidzidzo chaElder Terry. And you will see that, it's quite in line. There are some aspects that Curtis touched yesterday. Muchaona kuti zvinonangana nezvimwe zvinhu zvakadzidziswa naCurtis nezuro. Then you will go to the to Elder Terry theory on Sunday law. Tozoenda kuna Elder Terry neSunday law. What she wants us to look at on July 18. Zvavarikuda kuti tione paJuly 18. And after what I understand as the very heart of her message, then zvandinonzwisisa zviri pamwoyo pemessage yavo, the 5th equals the 7th. 5 iri kuenzaniswa ne7. 5 iri kuenzaniswa ne7. Okay. So I hope it's clear for everyone what we will see during my 2 presentations. Ndoimba kuti zvakajeka kumunhu wese zvatichaona mupresentation dzangu mbiri. But before I start, as I said, we will have a look on the spirit of prophecy from Ellen J. White. Asi tisati tatanga sezvandataura tichatarisawo maquotation aEllen White. And we will read the quote number 1. Tichaverenga quote yekutanga. So I read one sentence and the translator can translate. So this is what she said. She said, the present is a time of overwhelming interest to all living. Vanoti nguva yatiri inguva iri inokatyamadza chaizvo kune vari kurarama vese. Rulers and statesmen, men who occupy positions of trust and authority, thinking men and women of all classes, have their attention fixed upon the event taking place about us. Vatongi nevakuru vemastate vane mapositions ari pamusoro-soro eauthority anovimbika navo
vanhu vanofunga, madzimai, maclasses ese vane attention yavo yakafixwa pamaevents ari kuitika pamusoro pedu. They are watching the strained, restless relations that exist among the nation. Vari kutarisa vachiongorora hukama huripo husina kugadzikana huri They pakati observe pedzinyika. the intensity that is taking possession of every earthly element, and they realize that something great and decisive is about to take place, that the world is on the verge of a stupendous crisis. Vanoongorora vachiona udzamu hwezvinhu zvinenge zvichiitika panyika nemaelements, voona kuti pane chinhu chikuru chichadhisaidha chaakuda kubva choitika chouya panyika chinenge chichizounza crisis huru kwazvo. So the most important word for me in that quotation is the word the present. Muquotation iyi vara rakakoshesesa nderekuti present, kana kuti zviri kuitika izvezvi. Because this word the present, nekuti vara rekuti present iri remind me one of our fundamental passage in the movement, Isaiah 46:10. rinondirangaridza imwe message iriko kuna Isaiah 46 iri fundamental yataidzidza yemovement. To understand the present kuti tinzwisise zviri kuitika izvezvi and the future, nezviri kuuya kumberi, we have to go back to the alpha tinofanira kudzokera kune zvekutanga and bring back the past to the present, compare it, todzosa zviri kumashure tozviunza pari zvino tozvifananidza, and after we will be able to see the future. Tapedza kudaro titakwanisa kuona zviri kumberi. And this is what you call faith. Iyi ndo yatinodaidzira tichiti kutenda. This quotation is telling us that the ruler and the statements are worried about two things in the present time. Quotation iyi iri kutiudza kuti panguva yatiri izvezvi vari kutonga nevanhu vemastates vane zvinhu zviviri zviri kuvashungurudza. So she said, saka anoti, so there are two major issues that worry people. Pane zvinhu zvikuru zviviri zviri kukatyamadza vanhu. It is a relationship between the nation, she called agitated and restless. Ukama uripo pakati penyika nenyika. Is it the relation between nation? Ukama uripo pakati penyika nenyika. Excuse me, my mic. Okay, so excuse me. So Ellen White mentioned two things: the relation between the nation. Okay, Ellen White anotaura zvinhu zviviri, ukama uripo pakati pedzinyika. And also the intensity of every element on earth. Ne-agitation iri pakati penyika idzi, zvakare ne-intensity yema-elements ese ari paearth. For a moment the relationship between the nation that is really agitated. Ari kutaura hukama huripo panyika dzine relationship between the nation, tikatarisa hukama huripo pakati penyika, we can mention few of them. Tinogona kutodoma. So we can mention the proxy war, Ukraine and Russia and USA is allies. Tinogona kutara proxy war yeRussia neUkraine neUSA nema-allies ayo. And we can also mention the American election. Togona kutarawo sarudzo yakaitika kuAmerica. And we earthly element. Togona kutarisa ma-elements ese ariko. In our present, we can mention, for example, the climate change. Pane zviri kuitika pari nhasi togona kutaura semenzaniso
zviri kuitika muclimate change. Okay. So when I read this quotation, Saka pandakaverenga quotation iyi, I said in the time period of which Ellen White is written this quotation, ndakati panguva iyo Ellen White akanyora quotation iyi is the time period of the Sunday Law 1889. inguva yeSunday Law 1889. So that's why I find it quite interesting to compare what she said with what we with our present time. Ndosaka ndakaona zvine interest kukompea zvaakataura nezvatiri kuona munguva yedu inei. And after I watched a documentary, ndakazoona documentary, and the author is called Richardson. nearticle inonzi Richard. It's an American historian and author. She's really echoing what Ellen White is saying. Ihistorian wekuAmerica ari kunyatsokuwirirana nezviri kutaurwa naEllen White. And it's called number 5. Quotation yechi5. And the documentary called Democracy Under Siege. Under Siege. Democracy Under Siege. Documentary yacho inonzi Democracy Under Siege. And this is what she said. We will read two quotations back to back. Izvi ndizvo zvaanotaura. Tichaverenga maquotation maviri akaterekedzana. And she said, our country, the USA, is at a critical moment. We could lose everything. It's not just the political aspect. It's demographic, climate change, gun control. It's time to make our voice heard. Anoti nyika yedu yeAmerica iri panguva yakaoma chaizvo. Tinogona kurasikirwa nezvinhu zvose. Haisi chete nyaya yepolitics chete, asi mademographics, climate change, nyaya dzepfuti, kontrolwa kwadzo. Yanguva yekuti mazwi edu achinzwikwa. So in this time period, our present, the time period of the Sunday Law, we have a world who is really agitated. Munguva ino yatiri, nguva yeSunday Law, tine nyika because of the fall of democracy. Nekuda kwokudonha kwedemocracy. So, okay, I repeat, sorry. So in the time period where we living in the present, munguva ino yatiri kurarama mairi, the world is agitated with several issues. Nyika haina kugadzikana nenyaya dzakawanda-wanda dzakasiyana-siyana. And one of them is the fall of the democracy. Imwe yenyaya dzacho ndiyo kudonha kwedemocracy. In addition to it, the planet. Tichizowedzerawo zviri kuitika pasi tenderere senge zveclimate change. But in these documentaries, the author says the Americans do not believe of these issues. Asi mudocumentary iyi munyori anoti vanhu veAmerica havasi kutenda munyaya dziri kuitika idzi. And this is the reason she gave. Quote number 6. Iyi ndiyo mhaka yaanopa paquotation yechi6. She said the American people made the mistake of believing that as long as there were no tanks in our street, democracy was safe. Akati vanhu The truth is that democracy are more often destroyed by the ballot box than by weapon. Akati vanhu veAmerica mistake yavakaita ndeyekutenda kuti as long as pasina mamota dziya dzepfuti dzinenge dziri mumastreets medu, democracy yedu yaha iri safe. Asi chokwadi ndechekuti mademocracies anowanzokudestroywa kazhinji neballot box kana box rekuvhotera. Unfortunately, the United States has a long tradition of restricting minority votes in order to silence their voices. Quote number 7. Muquotation yechi7 zviri unfortunate kuti America kazhinji ine tradition
yekurambidza mavotes evanhu veushoma kuti vagone And we kuvanyararidza understand izwi now why ravo. the topic of voting has been introduced into the movement. Takunzwisisa kuti nemhaka yei nyaya yekuvhota yakaintroduced mumovement. So this topic has been introduced by Elder Parmenter in May 15, 2022. May 15, 2022, Elder Parmenter wakaintroduce topic E movement. And this topic of voting is also central in the study of Elder Terry. Nyaya yekuvhota zvakare iripo pakati pechidzidzo chaElder Terry zvakare. Because it's linked to the fall of democracy and also to the election and by and Sunday law. Nekuti yakabatanidzwa nekudonha kwedemocracy zvakare nenyaya yesarudzo paSunday law crisis. So this is the external. Now let's see what Ellen White is saying regarding us, our states. Saka izvi ndo zviri kuitika kunze uko. Saka ngatimboona kuti Ellen White ari kuiti chii maererano nemamiriro ezvinhu izvi. She's saying two things. Ari kutaura zvinhu zviviri. First of all, she's saying that we are not ready for the big crisis. Chekutanga ari kuti hatisati tagadzirira crisis huru iyi iri kuitika. And the second thing she's saying, God has prepared us for this big crisis. Chechipiri ari kuti Mwari akatigadzirira crisis iyi. So we will not read the quotation, but I just pull them up. You will be able to read it after all. Handichaverengi maquotation asi ndangomaisa kuti mugozomaverenga henyu kana tichinge tapedza. So what is the great issue she's talking about in 1989? Nyaya huru yaari kutaura nezvayo 1989 ndeipiko iyi? So we explain it as Sabbath versus Sunday, but we know it's human rights. Saka inotaurwa ichinzi Sabata versus Sunday, asi tinoitsanangura chiita human rights. And for us, it's the same issue. It's a gender equality, human rights. Kwatiri inyaya imwe cheteyo, gender equality, human rights. So God revealed us through his prophet. Mwari vakatiratidza kuburikidza nemuprofita wavo. The God will do nothing but reveal his. Kuti Mwari haana chaanoita asati aratidza masekrets ake kumaservants ake maprofits. So God didn't let us unprepared. Saka Mwari haana kutisiya tisina kugadzirira. And if we go back to our line based upon Isaiah 46:10, tikadzokera kuline redu maererano naIsaiah 46, we will see how God prepares us. Tichaona kuti Mwari akatigadzirira sei. So he prepares us in two ways. Akatigadzirira nenzira mbiri. Firstly, he gave us some angel. Chekutanga vakatipa ngirozi. So at the beginning of the, and we have our alpha history. Pekutanga tine nhoroondo yedu yekutanga. He gave us the first angel message. Vakatipa message yengirozi yekutanga. He gave us the second angel and the third angel. Vakatipa ngirozi yechipiri nengirozi yechitatu. So now he revealed us the first angel when he arrived, his focus was especially on the Sunday law. Ngirozi yekutanga painosvika, focus yayo inenge yakanyanya paSunday law. He was telling us Daniel 11:40-40. He was telling us Daniel 11:40b is fulfilled. Daniel 11:40b kuti yasadzikidzwa. So our focus was on the external and prophetic event based upon Daniel 11:40b. Saka focus yedu yaiva kuma-external events maererano naDaniel 11:40b.
But he also show us a different, he also prepare us in a different work, asi for a different work. vakatigadzirirawo And this work basa is a work of rakasiyana. restoration. Basa iri ndiro basa rekuvandudzwa. The work that God wants to do in us. Basa iro Mwari anoda kuita matiri. So I think we all know this quotation. Saka ndofunga kuti quotation tese tinoiziva. Because it's something, if you follow Elder Parmender's studies, Nokuti kana uchiteera zvidzidzo zvaElder Parminder, you know that, you know, it's one is, I will not say favorite topic, but you know that is really help us to understand this restoration work. handichati topic yavo yepamwoyo, asi ndichati vakatibatsira chaizvo kunzwisisa restoration iyi zvakanaka. And this quotation bring me back to 2017 when he started doing the nature of man, or not human nature, sorry. Iyi quotation inondidzosera kuna 2017 pavakatanga kudzidzisa chimiro chemunhu. When he says soul that bore the image of Satan were transformed into the image of God, and we cannot understand this work, this mystery, we can only believe as the scripture declare that is Christ in you, the hope of glory. Panoti mweya yaiva neimage yaSatani yakashandurwa ikazova neimage yaMwari. Zvakare hatigoni kunzwisisa kuti tinogona kungotenda chete magwaro kana akadeclare kuti ndiKristu matiro, hope of glory. For the Sunday law crisis, kunyange Ellen White akati hatina kugadzirira crisis yeSunday law. At the same time, she's saying God didn't let us without compass. Panguva imwe cheteyo ari kuti Mwari haana kuzotisiya tisinawo kudetsera. He prepares us internally for and also externally. Akatigadzirira mukati this way. Zvakare kunze kana achigona kuzvitaura nenzira iyoyi. He wants us to have the experience and also the knowledge. Anoda kuti tinge tiine experience zvakare ruzivo. Because as we all know, the sealing is intellectual and spiritual. Nekuti sezvatinoziva tese, sealing iri intellectual zvakare iripo pamweya. So understand the date of the Sunday law is okay, it's good. Saka kunzwisisa musi weSunday law zvakanaka, Discussing about the Sunday law is okay, is normal. Kutanharano maererano neSunday law zviri okay, zviri normal. But we should not also forget the internal work that goes together. Asi hatifaniwo zvakare kukanganwa basa remukati rinofambirana naro. And Ellen White called it Christ in you, the hope of glory. Ellen White akaridaidza achiti Kristu mauri, hope yeglory. So now let's follow the advice of Isaiah 46:10. Ngatichitevedzerai advice yatinopiwa naIsaiah chapter 46 ndima ya 10. And go back to our line. Todzokera kuline redu. To understand how God prepares us through all these years. Kunzwisisa kuti Mwari akatigadzirira sei makore ese aya. In order to be able to recognize the message of the Sunday law. Tigone kuzoziva message yeSunday law. Because this is our present at the moment, the issues that between us. Nekuti ndo zviri kutoitika panguva ino, ma-issues ari kuitika pakati pedu. So first of all, when the first angel arrived, he helped us to understand the structure. Pachekutanga, message yengirozi yekutanga inotibatsira kunzwisisa structure. And one of this structure, is called, it's 13 and 17. Imwe yestructure yacho ndiyo inowanikwa kuna zvakazarurwa 13 na 17. So this structure is
how it's called, the deadly wound. Saka structure iyi tinoona ronda rinouraya Following by the death. Potevererwa And nerufu. following by the resurrection. Potevererwa nerumuko. And if you recall, like me, Kana uchirangarira seni, the king of the north and the king of the south follow the same pattern, even though they are opposite. king of the north na king of the south vanotevedzerawo pattern iyi kunyange vari opposite. So the king of the south at time of the end received his deadly wound, Saka died in 1901. King of the south pane time of the end akawanawo ronda rinouraya akazofa 1991. In 2000. Pakuzoita rumuko muna 2000. Then we see also, based upon we have also the deadly wound in Panium, following by the dead at Sandelo. Tine maererano nestructure iyoyo tine deadly wound papanium ichitevererwa nerufu pasandelo. And if we look at Revelation 17, she will use another wording. Tikatarisawo Revelation 17 vanoshandisa kumwe kutaura. She will say, he is, he was, and he lives. Anoti is, was, and lives. Kana kuti iripo. And this structure, you have to understand it because Elder Terry used it in her study for the Sunday law. Iyi structure munofana kuinzwisisa nekuti Elder Terry vanoishandisa muchidzidzo chavo cheSunday law. And this study and this structure, we should recognize it because at the time of the end, it has been laid down for us. Iyi structure tinofana kutoirecognize nekuti patime of the end yakatoiwaridzwa tikatoidzidza. So God is not talking a different language. He's talking the language you're supposed to understand. Mwari havari kutaura language yakasiyana, vari kutaura language yatiri kufanira kunge tichinzwisisa. Okay, a second structure we should understand, it's the overlapping and the transition. Structure yechipiri yatinofanira kunzwisisa kuvirikidza uye transition kuzoshanduka kunoita zvinhu. And as you know, it's nothing new because we knew its structure with the kingdom, 6th and 7th kingdom. Sezvatinoziva taitozviziva kare structure yekuti kune 6th kingdom yozoenda ku7th kingdom. But also we see it in the churches, Laodicea and Ephesus, the overlapping. Asi zvakare tinozviona mukuvirikidzana kunoita makereke eLaodicea neEphesus. Okay, so we I will not draw it, I don't know. Another structure we have to understand. Imwe structure yatinofanira kunzwisisa. It's after on summer 2018, the topic of time setting has been reintroduced. Mushure mekunge 2018 topic yetime setting yaintroducwa patsva. By Elder Parminda. Elder Parminda. Because the date of Raffia in Panium would be announced in September. Nekuti date reRaffia nePanium raizoannouncewa muna September. And as you know, the time setting is really an important element for us to know where we are in the final event. Sezvatinoziva nyaya yetime setting yakakosha zvikuru kuti tinzwisise munguva yatikurarama iyi yekupedzesera. So after having after having introduced all this structure for us, vapedza kuintrodusa mastructure ese aya kwatiri,
So Elder Tess came and presents the Midnight Cry message. Elder Tess vakauya vakapresenta message yeMidnight Cry. The counterfeit line, Pyrrhus, Act 27. Counterfeit line, Pyrrhus, X27. So this study serves as a stepping stone. Izvi zvidzidzo zvaiva sedombo ratinotsika tichifambira pamberi. And particularly the fifth line. Nyanye line rechishanu. The line of the two institution. Line ma-institution maviri. To understand a lot of things. Kuti nzwisise zvinhu zvakati wandei. Okay, so it's all this knowledge. Saka ruzivo rwese urwu. External event, understands as external event, but also the internal work. Kunzwisisa maevents azviitiko zvekunze zvakare nezviitiko zvemukati. That God wants to do within his church. Ndoizvo Mwari arikuda kuita mukati mekereke yake. That help us to build and understand the Sunday law waymarks. Ndo zvinotibetsera kuvaka nekunzwisisa mawaymark eSunday law. What I want to show you is everything is linked. Zvandoda kuratidza ndezvekuti zvinhu zvese zvakabatana. Because Ellen White said we are not ready for this crisis. Nekuti Ellen White anoti hatisati tagadzirira crisis iyi. But in the other hand, she tells us God has already prepared us, so we should be prepared. Asi pamwe pacho anotidza kuti Mwari akatotigadzirira kare, saka tofanira kunge takagadzirira. Okay, so our training is not finished. Saka training yedu haisati yapera. And another element that is really important has been introduced. Chimwe chinhu chakakosha chakaintroducedwa. And Curtis yesterday talked a lot about it. Curtis akataura zvakanyanya pamusoro pacho. It's a repetitive pattern. Mapattern anodzokorodza. So this pattern is not something new. Iyi pattern hachizi chinhu chitsva. Because Ellen White already gave us these two minor, I call them minor waymarks. Nekuti Ellen White akatotipa mawaymark epakati aya madiki. But she calls them the death decree. Asi anomadaidza achiti death decree. And she called the other one, we will hear the time when Jesus will come back. Rimwe racho anodaidza achiti ndo patichazonzwa nguva Jesu paachadzoka. And the God children will understand the time. Vana vaMwari vachanzwisisa nguva, ndo zvaanotaura. But the opponent will not understand. They will think that it's thunder. Asi vanenge vachipikisa havazonzwisisi zvinhu zvine zvitauro. So Elder Tess used this information. Elder Tess vakashandisa information iyoyi. And exit. Boston phone code Exeter. Okay. So and all these structure, as I said, structures ese zvandataura has been introduced into Elder Terry presentation. Akaintroducwa mupresentation yaElder Terry. That we all recognize it. Akashandiswa kuti tigokwanisa kumaziva nekumaongorora. Because it's nekumaongorora. our language. This is the language we talk, we use. Ndo language yedu, ndo language yatinoshandisa kutaurirana iyi.
So having set out the context and the methodology used by Elder Terry, tashandisa context nemethodology yaishandiswa naelder Terry. the question I asked to myself are this one. Mubvunzo wandakazvibvunza ndeuyu. I don't know if you ask yourself this question. Handizivi kana makazvibvunzawo mubvunzo iwoyu. So my first question was, where do we stand in the lines? Mubvunzo wangu wokutanga ndewekuti pamalaini takamira papi. And what lines Elder Terry is talking about? Malaini api elder Terry avari kutaura nezvawo. And even though she said we are in the 5th line at 27, kunyange vari kuti tiri mulaini rechishanu rax 27. At first, I didn't understand where she placed us. Pekutanga handina kunzwisisa kuti vakatiisa papi. Especially when she was talking about the waymark of Exeter. Nyanye pavaitaura newaymark And it's when I read again the transcript, I said, okay, yes, she's not talking about the 144,000. Pandakasodzokorodza kuverenga transcript ndo pandakaona kuti alright havasi kutaura nezvelaini re144,000. She's talking about the 5th line, but I will not take time on these 5th lines. Vari kutaura nelaini rechishanu asi handisi kuzotora nguva palaini rechishanu iri. Because we have to go back to the previous study if we forget. Tinofanira kudzokera kuzvidzidzo zvekumashure kana tichinge takanganwa. But what I want to focus upon asi zvandinoda kuti tifokase nazvo is the dispensation where she placed us. Dispensation iro vakatiisa mariri. So on her study, she placed us in muchidzidzo chedu vakatiisa mudispensation iro ranongedzero. And she explains these waymarks. Vanotsanangura mawaymarks iwaya. So she said in 255 BC, Pyrrhus received his deadly wound by Rome. Munguva yataurwa 275 BC, Pyrrhus anowana deadly wound rake kubva kuRome. In 273, Egypt sent a delegation to Rome. 273 Egypt yoendesa delegation kuRome. And in 272 BC, Rome sent a delegation to Egypt. 272 BC, Rome yoendesa delegation kuEgypt. And one of the name we have to pay attention to rimwe zita ratinofanira kunyatso-pay attention kwariri is Quintus Fabius Maximus Gerges. ndiro Quintus Fabius Maximus Gerges. So Elder Terry places us to this dispensation paniam to Sunday law. Elder Terry vakatiisa mudispensation iri pakati pepaniam neSunday law. So what is this dispensation? Where do you find it? Dispensation iri tinoriwana kupi? And I think to understand this, to answer to that question, we should not forget all the lines we have. Kupindura mubvunzo uyu hatifaniri kukanganwa malaini ese atinawo. Because this dispensation is corresponding to the line of the Levite. Nekuti dispensation iri riri kuwirirana neline remaLevites. So the harvest of the Levite, this is where we find this dispensation. Go remaLevites ndo patinowana dispensation iri. And on that dispensation, she placed, overlap the repetitive pattern, Boston, Concord, Exeter test. Padispensation iroro vakavirikidza pattern yayekudzokorodza yeBoston, Concord naExeter netest. Alors, now she used that dispensation to show us several things. Vakazoshandisa dispensation iri kutiratidza zvinhu zvakati wandei. Okay.
And she asks us a question Vakazotivhunza mubvunzo when she finished her study. pavakapedza chidzidzo chavo. She asks us what is Exeter. Vakativhunza kuti Exeter chii. So I think we remind doing these things. Ndofunga kuti tinorangarira tichiita zvinhu izvi. What is interesting for me Kwandiri chakandinakidza hechi is during in the study of Elder Terry, she didn't place Boston. kuti muchidzidzo chaElder Terry havana kutaura nezvaBoston. She didn't say what is Boston. Okay. Havana kutaura kuti Boston chii. Boston. For Concord, she placed a date. Concord vakatipa zuva. She plays June 24, 22. Vakatiti June 24, 2022. So she following the rule because she said internal and the external. Saka vari kutevedzera mutemo nekuti vakataura zviri mukati nezviri kunze. So internal, she mentioned the last vespers of Elder Tess. Mukati vakataura nezvevespers yekupedzisira yaElder Tess. And for the external, she mentioned the overturning of Roe versus Wade. PaVespers yekupedzisira kuexternal vakataura kupidigurwa kwakaitwa Roe versus Wade. She asked a question. PaExeter vakabvunza mubvunzo. And she didn't reply on May. Muna May havana kupindura. What I find interesting is during camp meeting, international camp meeting. Chandakazoona chiri interesting ndechekuti mucamp meeting yeInternational. So Elder Parmenter asked a question, what is the characteristic of Exeter? Elder Parmenter vakabvunza mubvunzo kuti koma characteristics eExeter ndeapi? But I don't understand why he didn't want the characteristic of the internal. Handisi kuti sei vaisada macharacteristics ezviri mukati. He wanted us to focus on the external. Vaida kuti tifokase nezviri kunze. And I asked to myself. Ini ndakazvibvunza But I didn't have time to discuss with him so far. Asi handina kuva nenguva yekutaurirana navo so far. But anyway, contrary to him, asi as zvakadaro usual, in the brackets, tichipikisana navo semagarire tichiisa hedu I want to mumabrackets. focus on the internal. Indoda kufokasa nezviri mukati. So what are the characteristics of internal? Macharacteristics ezviri mukati ndeapi? So to answer to that question, I go back to the Millerite. Kupindura mubvunzo uyu ndinodzokera kumaMillerites. So and this period, Nguva iyoyi and we have doubling. Tine kuita doubling. The message is repeating twice. Message iri kudzokorodzwa kabiri. We have a time setting. Tine time setting. We have 2 camps. Tine macamp maviri. The message is heard by everybody. Message inonzwikwa nemunhu wese. And I think there is a test. So Ndofunga kuti pane test zvakare. So for Elder Terry, Pona Elder Terry, just to recap, kuti tingodzokorodza. so we are in remember we are in this dispensation, Panium to Sunday law. Tiri mudispensation iri rePanium kuenda kuSunday law.
hold on. I've got, yeah, okay. So I think this is LD for me. I have a gap. So we are July 18, 2024. Tine July 18, 2024. We have Concord, but she didn't tell us what is Boston. Tine Concord, asi havana kutiudza kuti Concord, Exeter, Boston and chi. LD. Then tine So Exeter. today Then in our time, in LD our ndo present, yeSunday. we are here. Nhasi We are November nguva yedu 17, tiri yeah. panapa pana November 17. So for Elder Terry, we are after, we are in the latter rain. Saka kuna Elder Terry tiri munguva yelatter rain. So just to be sure that everybody is following me. Kungoda kuona kuti vanhu vese tiri kuwirirana here. And she asks, what is Exeter? Votivhunza kuti Exeter chi. Elder Parmenter asks the same question. Elder Parmenter vobvunza mubvunzo wakafanana. And I think that we are all agree Tofunga kuti tese tiri kutenderana regarding the characteristic of Exeter. maererano nemacharacteristics eExeter. Because we base our knowledge on the history of Samuel Snow. Nekuti ruzivo rwedu tinoruita maererano nenhoroondo We yaSamuel see a Snow. doubling. Tinoona doubling iripo. Alors, we see, sorry. No. We see a doubling. Tinoona doubling. Time setting. Time setting. 2 camps. Makemp The maviri. message is heard by everybody. So everybody for Message us will be in the movement. Okay? Inonzwikwa Not nemunhu the whole wese. world. Munhu Okay. wese watiri kutaura munhu ari mumovement kwete nyika yese. And there is a test. Poita test. Alors, now what I would like to do is to do the chronology of Elder Terry studies. Chandakuda kuita ichronology yezvidzidzo zvaElder Terry. So I did not invite anything. Handina kuinvita chinhu. I call her. Ndakafonera. And I ask her, let me Ndikavabvunza know. kuti ndiziviseiwo. For you. Because I like to, when I study, I like to know all the stories for me. Inini kana ndichidzidza ndoda kuziva nyaya dzese. Alors, she said, and she said it also in her first presentation. This started in 2018 at the camp meeting in France. 2018 camp meeting in France. So what's happened in this camp meeting? She said that in a Q&A session. Kune session ye question and answer. Alors somebody asked a question on Fabius. Pane akavhunza mubvunzo maererano naFabius. And the test answered she doesn't know it's in beans or vote election. Beans or vote. Okay. Elder test vakati havanyatsoziva but zvinoreva beans kana kuvhota. Alors since 2018 this Fabius is in her mind. Kubva 2018 Fabius uyu akanga ari mupfungwa dzavo. 1721. Muna 2021. In her own ministry. Ministry yavo. In her own ministry, time the Midnight Watch. Ministry yavo is the Midnight Watch. The study on voting, elections, suffrage. Vakaita chidzidzo chemaererano nekuvhota, sarudzo nesuffrage. But it was not published on YouTube.
asi hachina kuiswa paYouTube. After, Mushure mazvo, the next date for her, it's night in 22, in May 29, 22. muna May 29, 2022. Alors, she started to discuss with Elder Parmenter by email. Vakatanga kutaurirana naElder Parminder. And she focused the discussion upon Cantus. So now it was not Fabius. Because she already did a study on Fabius' vote on April. Now her mind was led to Cantus. Vava kufokasa pazita rekuti Quintus nekuti Fabius vava vatomboriita kare, saka focus yavo yange yapazita rekuti Quintus. Well, as all of some votes, we send a WhatsApp or email to Zvatinoziva tikaita ungwa kana mathoughts okay. tinosendawo kuna Elder Parminder tichida kunzwa kuti vari kuti kudii zvakada kudaro. But as you know, as you answered, so what did she do? She waits that Parmenter came to Australia. This is what we all doing. Pakamirira kuti Elder Parminder vauye kuAustralia. Ndozvese zvatinoita takaita. And this happened in when, this year, January 2024. Izvi zvakazoitika January 2024. And also, as you all know, since 2 years, I think, Elder Parmenter is sending at the beginning of each year. Sezvandinoziva kwemakore ndofunga 2, Elder Parminder pakutanga kwegore rimwe nerimwe. I don't know if you read all the articles, the 10 articles. Vaisenda maarticle 10 aya handiti kuti maiva nawo here. But Elder Terry read one, at least one, maybe all, but she read one from Jan Bremer. Elder Terry vakaverenga at least one raIan Bremer, handiti kuti vakaverenga ese here. And this person, he said that Trump campaign for presidential start at RNC. Munhu iyeye akataura kuti campaign yaTrump yemapresidential inotanga paRNC. So from then, she continued digging and studying the topic of Cantus. Saka kubva ipapo vakaramba vachidhiga vachidzidza chidzidzo chaQuintus. And this is where we arrive to a common ground that everybody knows. Apa ndo patakazosvika pacommon ground inozivikanwa nemunhu wese. In Fiji, in March 2024. Kunyika yeFiji muna March 2024. Donc in Fiji, so she present for the first time Act 27 and Sandelo. Vakapresenta kekutanga kuFiji paX27 neSandelo. Donc she made a prediction this day. Vakaita predictions zuva iroro. And her prediction was the following. Prediction yavo yaiva inotevera. So the RNC will be on July 15 to 18. RNC inenge iriko July 15 to 18. Trump will be the 47th president.
Trump ndiye achange ari president wechi47. And at this date, we will be in the 7th kingdom. Pazuva iri tapinda mukingdom yechi7. But as you know, what's happened this day? Asi sezvamunoziva zvakaitika musi uyu. There was a very bad weather. Kwakaita weather yakanga yakashata chikuru kwazvo. And the international Zoom meeting was cancelled. Zoom meeting international yakabva yakanselwa. Alors, between those two dates, March to May, pakati pemadates maviri aya, March kusvika May, she presenting locally with a fellowship in, I think it's April, I'm not sure. I don't remember exactly the month. That's why I didn't put it here. Locally. Okay. She presented in locally. Locally. I don't remember the exact month. I think it's April or beginning of May. I don't remember. Handichazivi kuti month yacho ichi April kana kutanga kwaMay. Saka ndisina kuinyora apa. So the same study. Chidzidzo chimwe chetecho. Okay, so we will put April. Saka tichangonyora kuti April. May, but it was kana locally. May. Okay. Asi zvaiva kuri local. So now the date we know is. Zvino date ratakuziva. It's so what's happened in May? In May 30 kusvika 31. Because there is so many interaction in the locally presentation she did. Nekuti kwaiva nemainteraction akanyanya kuwanda mupresentation yavakaita iri local. So Elder Parmenter advised her to record it and post it. Elder Parmenter vakava-advise kuti irekodhei mugoiposta. And this is what she did. Izvi ndozvavakaita. During 2 days. Mumazuva maviri. So it's the same study of March. Chidzidzo chimwe chetecho chaMarch. She's repeat and enlarge it. Vakachidzokorodza nokuwedzera. She did it in Australia. Vakachiita kunzvimbo yeAustralia. The same title, Act 27 and Sunday Law. Musoro wenyaya umwe chete, Acts 27 neSunday Law. She made a prediction. Vakaita prediction. She was talking about the same topic. So RNC is on July 15, 18. Vachitaura netopic imwe chete yekuti RNC iri kuJuly 15 kusvika 18. Donald Trump will be the 37th president. Donald Trump ndiye achange ari president wechi37, wechi47. And we will be in the seventh kingdom of Bible prophecy. Tinenge tapinda mukingdom yechi7 yeBible prophecy. If she predicts something, kana vakapredicta chimwe chinhu, you should see the realization of the failure, right? Tinofana kuchiona chichizadzikiswa kana kuti chichikundikana. So 18 of July. Saka 18 July. We can see that prediction fulfilled. Takaona prediction ichizadzikiswa. We can see that Trump has been crowned at the RNC. Toona kuti Trump akagadzwa paRNC. And we get the seventh kingdom. Togona kuona kuti tapinda mu7th relation to cause to effect. So after what we can see then, mashure mezvo taakuchiona, because what she predict regarding RNC being achieved has been achieved. Nekuti zvavakataura maererano neRNC zvanga zvazadzikiswa. Now we have to see if what she predict Donald Trump as the 47th president is true. Tatakufana kuona kuti zvavakapredicta kuti Donald Trump ndiye wechi47 ndezvechokwadi here.
and the whole world nyika yese witness yakaona that the whole world witness that the second prediction she did nyika yese yakaona kuti prediction yechipiri yavakaita has been fulfilled. yakazadzikiswa. Trump Trump is the 47th president. ndiye president wechi47. Why I'm doing that? nemhaka yei ndichiita izvi Because as we said, nekuti sezvatataura I compare the characteristics tafananidza based macharacteristics upon the Millerite story maererano nehistory yemamillerites and I compare it with the present. ndikaikompera nezviripo izvezvi. So what I see is this: we have the same message has been repeated Saka zvandiri kuona tine meseji imwe chete iri kudzokorodzwa in May. muna March nemuna Then May. we have a time setting Koita time setting and then we have all the movement pozoita heard that message before the event. movement yese yakanzwa meseji iyi chiitiko chacho chisati chaitika, Even though people didn't watch the video, but the video was available, it was public. kunyange vanhu vasina kuona vhidhiyo yanga yaavailable, yanga yaiswa mupublic. That is why I said all the movement heard the message. Ndosaka ndati movement yese yakanzwa meseji. And also, maybe I'm mistaken, but I see no other study detail as much using our methodology. Zvakare pamwe ndine mistake asi handina kuzoona imwe chidzidzo chichiitwa chichishandisa methodology yedu. So now if we lay down our line, tikawaridza line redu, so I stay in the dispensation where she placed us. tikaramba tiri mudispensation ravakatiisa matiri. So it is true, she didn't mention what is Boston. Chokwadi havana kutaura kuti Boston chii. For 2021. Pa 2021. Internally or externally. Mukati kana kunze. So we have to dig. Satofana kudhiga. Because we have to thread the waymarks together. Nekuti tofana kuwana mawaymark acho pamwe chete. So after there is no consensus on June 24 for Concord. Mashure mezvo hapana kuwirirana pa June 24 Concord. But at the ICM, for those who were there or watch. Asi ku ICM kune but vanhu at vanga variko. ICM, for those who were there. Ku international camp meeting kune vaivako. When Elder Parmenter asked what is Concord in that dispensation, Panyam to Sandelo. Paminda pavakavhunza kuti Concord ndeipi mudispensation repanium kusvika Sandelo. The 7 clever men and women sit on the front. Vakangwara 7 varume nevakadzi vanga vakagara pamberi. Said, Vesper, last Vespers and Roe versus Wade. Vakati Vespers yekupedzisira neRoe versus Wade. So this is something that maybe a lot of persons are agree upon, okay? Izvi zvinhu zvakatenderana nevanhu vakawanda. Then Elder Terry, during Q&A in ICM. Elder Terry mu question and answer tiri ku ICM. She has been pushed a little bit. Vazopushwa and she tell us what is Exeter for her. Kwakutudza kuti kwavari Exeter chii. Okay, so internally, externally, she mentioned hush money. Kunze vakataura case ya Trump yeHush money.
But I don't recall if she put Act 27 and Sandelo. So me, I put Act 27 to Sandelo. Handicharanga kuti vakaisa X27 nesandelo here, asi ndaisa X27 nesandelo. Based upon this chronologic line and the characteristic. Maererano neline iri rechronology nemacharacteristics arinaro. But I don't think there is a consensus yet on that remark. Handifungi kuti pane kutenderana, pane kutenderana paremark irori. But I just show you what I understand. Asi ndongokuratidzai zvandiri kunzwisisa. Because I see some repetitive pattern and characteristics. Nekuti ndinoona pattern inodzokorodza nemacharacteristics ayo. So that's why I place Act 27 Sandelo as Exeter. Ndakaisa X27 Sandelo sa Exeter. And that's why I place Sandelo on July 7th, 24. Ndosaka ndakaisa Sandelo pa July. Okay, as the event remark is the RNC. Event yatine chimaka ndiyo RNC. So we are passing the Sandelo remark. Saka takupfuura remark reSandelo. Alors now I have a question also, because I said if Elder Terry is wrong. Ndaane muvhunzo nekuti ndati kana Elder Terry vari wrong hapa. So when is Exeter? Saka Exeter inenge what is iri Exeter? Exeter chi? What is the message everyone should hear? And when this message has been preached twice? Message iri kufanira kunzwikwa nevanhu vese iyi ndeipi? Message iyi yakaparidzwa kaviri yacho ndeipi? And where to place the Sandelo? Zvakare Sandelo teta kuisa papi? That we are all agree there is no other study who has been who has these characteristics. Sezvatinotenderana hapana chimwe chidzidzo chine macharacteristics aya. So if I'm wrong, you can correct me. Kana ndiri wrong munogona kundigadzirisa. So that's why I draw the line like that. Ndo mhaka ndadrowa line rakadai. Okay. I have 20 minutes again. I'm finished. Okay, so I'm finished. Saka ndapedza. I'm finished. Ndapedza. Yes, I am finished. So I'm finished. Well, alors, so we will. I'm sorry. So yeah, I didn't go fast, and maybe it's better. I don't know. So I'm finished for the first part. So the second part we will see over things. And so what I wanted us to see in this first part is really our present time. What Ellen White is saying regarding the is it preoccupation? Is it concern? Merci. Regarding the concern of the nation, so that is really agitated. Agitated. Work that God, how God prepared. And also, so the warning, she said, we are not ready for the crisis.
Zvakare warning iyo Mwari anoti Ellen White anoti hatizi ready crisis iyi. Even though we have been prepared since the time of the end. Kunyangwe takagadzirirwa kubva time of the end. To understand the external event, the prophetic external event. Kunzwisisa zviitiko zvekunze zviri prophetic. Add Christ's image. And the second point I wanted us to see in this first part Pfungwa yechipiri yandachida kuti tione mupati yekutanga iyi is really these things, this chronologic line. Iyi iline rechronology ratanyora iri. To see the characteristic we have in our present time. Kuona macharacteristics atinawo munguva yatiri with ino. Elder Terry message. Nemessage yaElder Terry. Compare with the Millerite, even though I didn't go to the Millerite history. Tofananidza nemamillerites kunyangwe ndisina kuenda zvangu kunhoroondo yemamillerites. So let's pray. Saka ngatinamatei. Yeah. Mwari wedu, for this moment we share together. Tinokutendai nenguva ino yatinoshare pamwe chete. We really ask you to open our mind and heart. Tinokumbira kuti muzarure mwoyo yedu nepfungwa dzedu. Open our eyes and ears. Vhuraiwo maziso edu nenzeve that we dzedu. can see, understand Tigogona kuona what nekunzwisisa is around us. zvakatitenderedza. And above all, Zvikuru, that your internal work that you want to do in us, basa remukati ramunoda kuita matiri, that will be restored to your image, kuti tigodzoserwa pachimiro chenyu, be reality chigovawo chinhu chezvokwadi in all your children. muvana venyu vese. In Jesus' name, amen. Muzita raJesu, amen.